者王の君はよ。Thank you.
Jesus,
scripture iwana pana pa Roma chapter 8 verse 13 ne 14 pa Roma chapter 8 verse 13 ne 14 verse 18 nokuti kana muchifamba netsika dzenyama muchafa asi kana muchiuraya mabasa omuviri nomweya muchararama 14 nokuti vose vanotungamirirwa nomweya wamwari ndivo vana vamwari mwari ngavaropafadze shoko ravo Christu the Trinity Thank you.
tangira zvose ndokwazisai mose mazinodiwa tasangana pa tende rino masikaitano muzita raishe Jesu Kristu. Notenda Mwari nevaenzi vakwaziswa vamwe vadikani vedu vabva kumabranches nokuda kwebasa rakanga ririko nezuro, vamwewo vaenzi vakokwa naMwari kuzova nezipashumiro dzezuva ranhasi. Tacherekedza kuti kune vamwe vaenzi vabva kudziva rasekwa kwatanga tine revival kupera kwesvondo rino richangopera. Tinotenda Mwari kana tazopedza shumiro ino tichazotungamirirwa nevaimbi Hymn 69 icilongo revhangeri Hymn 69. Uyezve shumiro inotevera ino tichava nayo nenguva dza 2:30 kana misangano yatinayo ikakurumidza kufamba vaimbi vachacherekedza izvozvo, tikagona kukurumidza kuita zvose zvatinofanira kuita mukati menguva tinogona kutangana 2:00. Asi nguva yedu ngaive 2:30. Ngatipindei mushoko redu ranhasi mangwanani ano. Anoda kunyora musoro wemharidzo unoti iwo basa romweya mutsvene muupenyu hwemukristu hwezvokwadi. Tidzokorore, basa romweya mutsvene muupenyu hwemukristu hwezvokwadi. Pashumiro yedu ino evhangeri hatiparidziri kupedza nguva kana kusimbisa sangano redu kana kusimudzira mazita evafundisi vedu kana esangano redu. Dai kuri kumwe ingadai kubva kugedhe uko vanhu vatoona zvakawanda zvakanyorwa pamusoro pesangano redu, netende irori ringadai rakanyorwa zvinyorwa zvakangosiyana siyana zvinoratidza kuti rive sangano ripi, asi mukacherekedza hapana kunyange chimwe chete chakanyorwa. Zvinogona kuti vamwe vavaenzi vedu vatishanyira vashanye vapame vashanyezve vasingatombozivi zita resangano redu, nokuti izvozvo handizvo zvakakosha. Varingani vangu, chakakosha pakunamata Mwari kuti uchiri mupenyu, uchiri kuzvinzwa, ufambidzane neshoko raMwari rikushandure. Wabenge uri mutadzi, asi ushandurwe nokuda kweshoko raMwari, uve mwana waMwari, uve muKristu. Uzvizive mukati mako chaimo, usingaudzwi nomufundisi, usingaudzwi nomumwe. Unzwe kuti Mwari wataura newe, unzwe kuti zvivi zvako zvaregererwa. Urambire paupenyu ibwobwo. Tanzwa murume uya wakarwara 38 years asangana naJesu mupe upenyu, akanzi tarira waporeswa. Usatadzazve, usatadzazve. Hatina shumiro yekuti munhu anombondoravira zvivi achidzoka pashumiro, achindoravira zvivi achidzoka pashumiro. Kana tabuda muzvivi tinobuda chose kuzvivi kuve kumatongo. Tiitwe vana vaMwari, tishumire Mwari tiine tariro yokundoonana naMwari pakupera kweupenyu. Ndinogara ndichizvitaura, regai nditaure. Ndava nemakore akati wandei ndichiparidza.
Asinguwa zose kana ndamira, ndino pererwa, ndishaiwe cha ningataura. Nyame nambo tarisa mamavesa, ndati ndoa ndishawe rengi. Anotanga kunditiza rimwe nerimwe. Nema kaiyei. Pamusoro poupenyu bwandinorarama zuva nezuva. Bwandinoziva pachena kuti ndichandozvidavirira pamusoro pabwo pamberi pamwari. Pamusoro peupenyu bwangu bwandinorarama zuva nezuva. Ndinozvizivazve kuti kumira mberi kwavanhu vachafa, mberi kwavanhu vane miganhu yakatarwa, mberi kwavanhu vanodiwa nomuridzi wavo, kuti pakupedzisira vandosvika kwaari, ndichivaparidzira. Shoko rimwe nerimwe randinotaura, nairo ndichatorizvidavirira kuna Mwari. Mwari ngaandibatsire ndirege kupedzera inguva. Basa romweya mutsvene muupenyu hwemukristu hwezvokwadi. Ngatimbotangira apa. Pano pashumiro yedu yevhangeri, watinozoti mukristu hwezvokwadi, kana kuti anonzi nebhaibheri mukristu hwezvokwadi. Munhu wakati anzwa shoko ramwari, akabvuma kuti ndiri mutadzi. Ibadei zvakanaka ngatifambidzanei. Anozosvika pakunzi mukristu hwezvokwadi hapano paanotangira. Munhu anoti kana anzwa shoko ramwari rikamupa mhaka mumwoyo make, abvume mumwoyo make pamberi pamwari kwete pamberi pomufundisi kuti Mwari afadzwa unoti agere pashumiro anetsane nemwoyo wake achizvitendisa pamberi pamwari kuti Mwari ndiri mutadzi, ndikanganwirei zvivi zvangu. Nokuti zvokubvuma kuti ndiri mutadzi hazvipereri pakubvuma chete. Vabvuma zvivi zvavo Mwari anozvibvisa. Vachiri kuzvida unovasiya vakadaro. Saka mukristu wezvokwadi ndeanzwa shoko ramwari akabvuma kuti Mwari ndiri mutadzi. Wochimuya kuna Mwari nemwoyo wabvuma kare. Mwari, ndikanganwire izvivi zvangu. Oramba achinamata munamato iwoyo kusvika nerimwe zuva, Mwari amupindura. Mandinzwa here? Mwari amupindura, ataure naye, naiye anzwe kuti Mwari wataura neni. Asimuke audze chiunga chavanhu vakawanda kudai, Mwari wandikanganwira zvivi zvangu. Mandinzwa. Zvino munhu iyeye waberekwa kutsva, waregererwa zvivi zvake, waponeswa. Asi kuchine zvimwe zvinhanho zvaanofanirwa kutsvaka futi aswedere kuna Mwari. Muri kundinzwa here? Akumbire izvi zvaakanganwirwa izvi, zvivi zvaakaita iye mbune nokuda kwake. Mandinzwa. Ndozvinokanganwirwa. Asi mukati memunhu wakanganwirwa zvivi, mukati memunhu waberekwa kutsva, munosara dzinde rezvivi, chitsiga. Mbeu yaAdam yaimukonzeresa kuti asina wamudzidzisa aite zvivi. Asina waamboona achiita zvivi izvozvo, angonzwa zvaamo maari. Mbeu iyoyo inoparadzwa nechitsiko chechipiri chokucheneswa. Ndibatei zvakanaka zvandataura zvese zvinhanho zvitsiko. Mandinzwa, ukakuta chimwe chete, chokwadi chakaperera chiri pachena, kuti chechipiri kunyange ukati unacho, hauna. Ndizoti mandinzwa here ipapo? Ndosaka zvichinzi zvitsiko. Zvinhanho. Steps. Pokutangira pakutendeuka. Tevere kuregererwa zvivi. Tevere kucheneswa. Kunowa ndokunoparadza zvachose zvokwaSatani. Nditendei vadikani, munhu acheneswa zvokwaSatani out. Hapana sori. Hapana sori, hapana ndanga ndazodai, ndanga ndazobatwa naSatani. Iyeye unochengetwa nesimba raMwari. USatani haumo maari.
Zvino munhu acheneswa ngatichibatai zvakare panapa. Ndopakakosha. Munhu watendeuka, waberekwa kutsva, wacheneswa. Wabvisirwa mbeu yezvivi, mumwoyo make mava clean. Amen. Mumwoyo make mava clean. Mweya mutsvene watiri kutaura nezvake ndimweya Mwari wechitatu paumwari. Neimwe nzira ndimwari mbune. Kuti agone kusimuka paumwari achizogara mukati mabheti kana majon. Washandwa. Mandinzwa here? Washandwa. Kwete nedziso yechechi asina mwari mbune. Vekudenga paumwari hwavo vabvumirani. Tingachienda tindogara muna bheti. Tingachienda tindogara muna John. Nokuti washandwa. Zvokwa Satani zvaparara. Hazvisi simo maari. Zvino mweya mutsvene unoburuka mumunhu iyeye. Ndokusikowana nzvimbo ndokugara. Ndokunonzi kufukidzwa nesimba romweya mutsvene nomoto. Kana auya mweya uyu une basa. Haleluya. Kana auya mweya uyu une basa. Haungosvikogara. Koinga vagarwa nemweya yemadhimoni vanoonekwa vowani. Yes, vanoonekwa nokusageza. Nokuti mweya wetsvina. Vhiki mbiri dzingapera asina kugeza haana problem. Haana problem, unongonzwa zviri right. Mandinzwa here? Unondonunga mapfupa pakafira nyoka. Atore mapfupa iwo unoona chiri chishongo chinoshamisa. Imamo muchishonga nezvimwe zvishongo. Iye unoda mapfupa ezvakafa. Vamwe vanotsveka kunyange dehwe reshato. Ndakazombonzwa mumwe kuchiredzi uko wakawanikwa akaripfeka dehwe reshato ratosakara. Zvikanzi nemapurisa, nai baba makariwanepi dehwe iri? Zvikanzi igumbeza randakapiwa navadzimu vokwedu. Ndakambotorwa nenjuzi ndikandogara mwedzi yakati mumvura. Musi wandakabuda shato ikauya ikandimonera zvikanzi chitora ndiro gumbeze ratakupa. Ndikavhiya ndidhora ndiri kupfeka igumbeze ravadzimu. Zvikanzi masungwa baba, shato haibvumirwi kuurawa. Zvikanzi saka maida kuti ndidini? Yakandivhiya ikandimonera, maida kuti ndidini? Zvikanzi masungwa. Mutemo wenyika hauzvibvumiri zvamakaita. Baba iwa vakasungwa. Mazvinzwa here? Vakanochajiwa kukoti. Mabasa emweya yetsvina iwa. Nomweya mutsvene kana wasvika ukagara mukati memunhu haungosvikogara. Une basa. Une zvinoonekera kunze. Amen. Ngatimboverengai. Ruka 24. Ruka 24. Ndichakumbira vanoverenga vaverenge vari pamaiki nekuti kune mhepo tende redu rakakura. Vanoverenga vaverenge vari pamaiki. Ruka 24. Kana tasvika ndinongoda vhesi rimwe chete ipapo. Verse 49. Luke chapter 24, page 91 of the New Testament. Tarirai, ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu, asi migarai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Amen. Jagu, vanzi endai pa-all night prayer here. Vanzi kudini? Garai. Vadikani, hondo dziri panyika pano nemweya yeusatani iri kufamba nezvose zvokwasatani zviri kufamba, denga rinozviziva. Mazvinzwa here? Denga rinozviziva. Saka nokudaro rinoshongedza vovaro nomutoo wokuti vagone kusevhaivha
munyika ino usatani wakadai. Mandinzwa ye. Ndo saka muchinzwa vanhu vanenge vaberekwa kutsva vachitaura vasingazezi. Munyika izere navaroi. Munyika ine n'anga dzinogona kuteya nezvitsinga nemheni. Ati handiroyeki. Varoi vacho varipo. Mazvinzwa ye. Chikonzero chinyi. Unoziva kuti ndakavanda munhare yakasimba. Ndakavanda munhare yakasimba. Zvivi zvakabviswa. Chivi chaAdhamu chakaparadzwa. Mweya mutsvene Mwari wechitatu ugere mandiri. Jesu ava kubva panyika. Vadzidzi vake vakatambudzika kwazvo. Vachishaya kuti tichararama sei. Jesu asiri pakati pedu. Mandinzwa. Musi uya mhepo yavanetsa mugungwa. Nokuda kuti Jesu akanga ari mumuchikepe hazvina kuvanetsa. Chakangoda simba rokudana chete. Ishe tiponesei tofa. Jesu akamuka. Akatsiura mhepo, akatsiura mitutu, mugungwa mukava norunyararo. Ko zvino tichararama sei Jesu asipo? Jesu unovarayira asati abva. Amen. Garai muguta. Amen. Yes. Garai muguta. Amen. Ya. Waigona kuti endai murambire pamunamato. Mazvinzwa here? Waigona kuti rambai muchiimba nokunyengetera. Asi wakati garai muguta. Amen. Kusvikira. Amen. Hallelujah. Amen. Vakagamuchira simba randiri kutaura nezvaro anova mweya mutsvene nokuti ndo dzimwe tsaranguro dzaanopiwa unonzi isimba. Dzokora uverenge mudikani 49. Tarirai, ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu. Chinonzi chipikirwa ndinotoiziva. A promise. Ndiano ne King James Version. Ndiano ne King James Version. Averenge vhesi iroro mutsetso waverengwa iwoyo. And behold, I send the promise of my Father upon you. The promise of my Father upon you. Amen. Mweya mutsvene, chivimbiso chababa. Hachitsvakwi nenzira yatinotsvaka kuberekwa kutsva nayo. Yatinotsvaka utsvene nayo. Mazvinzwa here? Inotsvakwa nenzira yokurindira. Amen. Nokuti chipikirwa. It's a promise. Nai mai vatakura mimba vachire zvimwe zvinhu here zvavanotsvaga kuti vaite? Handiri kungomirira zuva. Mungavanzwa zvanzi vagururuka vaenda kuingirandi vadzoka. Vakangomirira. Muri kundinzwa here? Vakwira mabhazi vaenda kumaruzevha vadzoka. Vakamirira vane tariro. Vane tariro kune rimwe zuva zvichaita. Kana munhu aberekwa kutsva akacheneswa unopinda patariro. Mazvinzwa yei yechipikirwa chababa. Zvino munhu iyeye achishumira Mwari wake achizviswededza kuna Mwari akarindira zuva. Achishumira Mwari wake achizviswededza kuna Mwari akarindira zuva. Kana pane restitution pana kuitwa aite restitution akarindira zuva. Nerimwe zuva neimwe nguva. Zvimwe pashumiro here? Amen. Zvimwe mumba make here? Zvimwe munzira here? Zvaari pakurindira chipikirwa chababa. Baba vanochituma. Amen. Hallelujah. Amen. Afukidzwe nesimba rinobva kumusoro. Amen. Yes. Mazvinzwa. Simba rinobva kumusoro. Kuna Mwari. Risiri simba rinowanikwa panyika ino. Risiri simba rezvinhu zvenyika ino. Muzvinhu zvenyika muna masimba varimo. Asi iri simba rinobva kumusoro. Haleluya. Ritumwe so naMwari. Risvikotipinda mukati memwoyo wako. Haurambi uri zvawakanga uri ma. Petro aona Jesu achindundurudzwa. Achishapurwa neshamu. Achiwa nomuchinjikwa. Achimuka nawo. Muri kundinzwa? Zvikanzi newewo wakanga uchifamba naJesu.
wakataura mashoko andinotenda kuti akanga ari against the conscience yake. Akati kwete andimuzivi munhu nokuti maari wakanga azere nokuhla. Manenzwa here? Kana mweya mutsvene ukapinda unodzinga kuhla. Amen. Yes. Ndiuya Petro akati vabuda paimba ipamusoro mweya mutsvene waburuka ukavazadza vose. Petro akasimuka kuparidza pamberi pavajudha, pamberi pavafarise, pamberi pavanyori. Vakare vakare vakauraya Jesu. Akati isu timire pano tiri zvapupu zvaJesu wamakauraya mukamurovera pamuchinjikwa. Imi vana venyoka vakanga vana Pita vakaziva kuti hatisiri Pita watinoziva. Pane zvaitika maana wakaugamuchira here mweyawo? Wakaugamuchira here mweyawo? Ndiwo mweya wakati wagamuchirwa nekereke yokutanga. Muri kuninzwa here? Zvekushumira Mwari zvichirambidzwa navane simba vaitonga nyika idzodzo. Muri kuninzwa here? Ivo vakamira. Amen. Mazvinzwa here? Vakamira vazere nomweya mutsvene. Tokusunungurai here? Zvikanzi kwete, musatisunungura. Tiri pano tiri rai. Zvakatikwanira. Hauna chinokudzorera shure mwana wamwari kana wagamuchira simba rinobva kumusoro. Mandinzwa here? Pedzisa mudikani, chiende pamabasa apostora chapter 2. Pedzisa vhesi roro. Tanga zvako. Tarirai, ndinotuma pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Imi garai muguta. Mwari ane chikonzero mani. Mazvinzwa here? Mukristu, rega kungopfuurira mberi uti ndaberekwa kutsvaka chenezvo. Hauchishaya hanya yokuzvisvenedza kuna Mwari, uchishaya hanya yokurindira chipikirwa chababa chinoti kana chasvika chikagara pauri wava mukristu akatsigirwa nedenga, wava kufamba Mwari wechitatu ari mukati mako agere newe. Mweya iye kana agara anova necontrol muupenyu bwako. Mazvinzwa here? Pakamuka mutauro usina maturo, iwo mweya ukati nyarara, unodzima sebhalbhu remagetsi. Mazvinzwa here? Unodzima sebhalbhu remagetsi kungoti dzicho. Hauvhuri futi muromo. Kana mweya mutsvene agere mukati memunhu wakaberekwa kutsva akachenezwa ane control. Firipo wakangoti agere zvake nerimwe zuva zvikanzi simuka, inda kunzira yokurenje. Mazvinzwa here? Kunyange asingazivi kuti waimhanyirei ikoko, chii chakanga chaitika, mweya mutsvene zvaunenge uri mukati une control. Firipo akasimuka akasiya zvese zvaanga achiita akamhanya akananga kwakanzi aende ikoko. Achisvika ikoko akaona ngoro. Mweya mutsvene ukataurwa swedera pedyo nengoro. Swedera. Akaswedera. Akanzwa munhu ari mungoro achere. Mweya wakanga uine nyota. Kunyange wakanga abva Jerusarema kundonamata. Asi mweya wako wakanga une nyota. Mweya wako wakanga une nzara uchitambudzika. Vakatanga kutaurirana naFiripo. Zvikanzi kwira uye kuno. Firipo akakwira mungoro. Akatanga kumutsanangurira nezvaJesu. Akaberekwa kutsva mungoro imomo. Ndati kana mweya mutsvene ari mauri ane control yeupenyu hwako bwose, hauiti zvaunoda.
munhu anogona kunyepera kuti anawo mweya mutsvene. Mandinzwei? Anogona kunyepera ende ndinzwei. Isisu tinotaura tisingazezi, tisingashoropodzi mamwe masangano. Mandinzwei? Kuti kana munhu akati ndinomweya wamwari iye achiita zvivi. Mandinzwa? Munhu iyeye ane mumwe womweya usiri wamwari. Hatirambi kuti unomweya asi zvokuti mweya wanawo ndewamwari. Kwete. Nokuti mwari anomboyanana nechakaipa uye azobve akayanana nechivi. Ndomumwe mweya wakamugara iwo. Hatinei nawo izvo. Hatinei nawo. Asi unogarwa nomweya wamwari. Munhu waberekwa kutsva waitwa mwana wamwari. Mandinzwa here? Wacheneswa, wabviswa mbeu yezvivi maari, wakodzera kuti mwari wechitatu azogara maari. Amen. Mabasa Apostola chapter 2. Mweya mutsvene wamwari charasika Isu taura nezvaJesu. Jesu akaswendera, akafamba navo, akataura navo, akadla navo. Nemangwanani ano handina nyunyuto vadikani. Tiri kutaura nezvamwari wechitatu, mweya mutsvene. Kana wanga usati waugamuchira, nhasi rinogona kuva zuva rako. Nhasi unogona kufukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Chapter 2. Mabasa Apostle chapter 2. Yes. Tangira pa verse 1. Verse 1. Yes. Mweya mutsvene unodururwa. Amen. Amen. Zvino zuva rePentecosta rakati rasvika, vakanga vakaungana vose pamwe chete panzvimbo imwe. Verse 2. Pakarepo kutinhira sokwemhepo inovhuvhuta nesimba kwakabva kudenga, kukazadza imba yose mavakanga vagere. Verse 3. Vakaona here vakanga vakarinda, vakanga vakarinda muimba yepamusoro, mikova yakapfigwa nokudla vaJudha. Mazvinzwa here? Asi uyu mweya haisiri mhepo. Mandinzwa? Mweya unorarama ndiMwari mweya. Wakazadza imba yose mavakanga vagere, mahwindo akapfigwa, mikova yakapfigwa nokuti ndiMwari. Mandinzwa here? Kana achipinda maamuri havapindi nemumhino dzako, haupindi nomumuromo, unokufukidza. Verenga. Verse 3. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto. Ndokuma vakazviona namaziso izvi. Mazvinzwa here? Ndimi dziri kutaurwa idzi vakadziona namaziso, dziri mucherechedzo womoto. Mandinzwa? Moto iwoyo ukamhara pamusoro womumwe nomumwe wavo. Verenga. Verse 3. Vakaonawo ndimi dzichiparadzana dzinenge dzomoto, ndokumhara pamusoro womumwe nomumwe wavo. Verse 4. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene, vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva. Ndibatei zvakare ipapo. Vose vakazadzwa nomweya mutsvene. Muri kundinzwa here?
kana mweya mutsvene ukaburuka pakati pedu nhasi kunyange vakambougamuchira vakambofugidzwa mandidzwa here unovazadza futi asi mweya uti kutaura nezvavo hausviki mumwoyo usati waberekwa kutsva hausviki mumwoyo usati wachenezwa nokuti muchine zvokwasatani zvinoda kutanga zvabviswa mandinzwa vose vakazadzwa nomweya mutsvene vakatanga kutaura nedzimwe ndimi pavakapiwa napo nomweya kureva haleluya ivavo vazadzwa nomweya mutsvene chimwe chiratidzo chokunze chakaonekwa nechakanzwika navakanga vasiri muimba iyi nokuti vakazobuda vazadzwa nomweya mutsvene havana kuramba vakazvipfigira muimba yekumusoro vakabuda nokuti mavari makanga mava nesimba makanga mava nechinovasunda nyika ngaizive kuti wavatanovera pamuchinjikwa ndijesu mwanakomana wamwari vakabuda imomo nesimba guru kwazvo vachiende kundopupurira nyika kundopupurira nyika kana ugere zvakanaka mukati mako mazvinzwa here hazvisi nyore kwauri kungopfuudzana nomutadzi asina kuberekwa kutsva usina kumuudza kuti jesu unoponesa vakataura nedzimwe ndimi ndine zvandinoda kuzotaura pamusoro pendimi mandinzwai nokuti nyika yedu yazara nezvinonzi ndimi mandinzwa ndati yazara nei aa naundinzwa ndinoti wazara nendimi wagara izere nendimi eheka eheka ngatifambidzanei nyika yazara nezvinonzi ndimi dzisiri ndimi satani kuti agone kubata makristu nokuti wakaziva kuti mweya mutsvene uchiuya wakauya nendimi iye unokrietawo zvake zvaanotiwo ndimi indai chero mukaenda kuasia chero mukaenda kuti kuamerica mazvinzwa ekai chero kuaustralia chero muafrica yose mundinzwa here muvabvunze kuti komunaya manzwi avo here zvataurwa iye wataura ndiye unogona kukududzira kuti ndati zvakati rurimi rwokupi rwunozikamwa newe chete satani unonzi baba venhema muridzi wadzo nababa vadzo ndisatani verenga kurumidza kudikanwaukurumidzaaisachosezino pajerusarema pakanga pagere vajudha varume vakarurama vaibva kumarudzi ose pasi pedenga akiti mazvinzwa here vaibva kumarudzi ose pasi pedenga pasi pedenga naimo muno muharare munomu handizivi kana mune rumwe rudzi rweimwe nyika rwaungashayiwa munomuno ndiro guta rezimbabwe rino handiriga zvanga zvakadaro mujerusarema manga mugere vanhu vaibva pasi pedenga munyika dzakaparavira nenyika verere zvino kutinhira uku kwakati kwanzwika vanhu vazhinji vakaungana vakakanganiswa nokuti mumwe nomumwe vakavanzwa vachitaura norurimi rwake vese7 vakakatyamara vose nokushamiswa vachiti tarirai ava vose vanotaura havasi vagareriya here ava vose vanotaura havasi vagareriya here ava vose vanotaura havasi vazezuru here ava vose vanotaura havasiri vakaranga here havasi vakorekorera havasi mandevere here havasi machangana havasi mavhenda here Verse 8 zvino tinogovanzwa seiko mumwe nomumwe norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo Verse 9 apo kamanje ngadzichiuya dziya ndimi ngadzichiuya dziya ndimi ava vaitaura mumwe nomumwe norurimi rwavamwe vakanga vagere mujerusarema rwokuberekwa narwo mazvinzwa here kana akaumbekwa nechikaranga vakamunzwa vava kutaura zvezhira
nezvezhara handidika nezveugwere. Pakati vemukaranga wekumasvingo vekumasvingo vakati ko ndianiko uyu asiri mundeverere asiri muxosa here uyu tinogomunzwa seaitaura nechikaranga chokwedu kumasvingo norurimi rwatakaberekwa narwo kana munhu achigamuchira mweya mutsvene mweya mutsvene harizi dhimoni madizwa here mweya mutsvene harizi dhimoni ndimwari mweya ndimi dzose dziri pasi pezuva dzakaitwa nomunhu wani namwari madizwa here pabhabheri paivaitaura rurimi wani mwari akavashanyira akapa uyu rurimi rwake akapa uyu wakapa uyu akapa uyu nowakapa uyu mumwe chete madizwa saka ungatadza hekuti wotaura norumwe rurimi ungatadza murizoidimi dzose tinogovanzwa sei vachitaura norurimi rwedu rwatakaberekwa narwo nombotsonga zvishomo pati zvatakazoita simba romweya mutsvene takataura amen nokuti nasatani munyaya dzokutsaudzira pane zvamwari wakadzimbarira chose akaona kuti iwo unoda zvamwari chaizvo nezvevhangeri rako unozvinzwisisa anosvera penomo kuti zvishomabichana woti ndakafuidzwa nesimba romweya mutsvene ko urimi wakataurwa norupi imboenda pano wasvika pavhesani pfuuramberi usvika pa11 fuuridza mudikana vapashia navamadhiya inaaakatigere mujerusarema izi navaefraimi navanogara mesopotamia nejudhiya nekepedokiya nepondo neasia nefrigia nepamfiriya neejipita namativi enyika dzeribhiya dziri pedyo nekurine navaeni vabharoma navajudha navaproserite vesi 11 navakrete navaarabhiya tinovanzwa vachitaura nendimi dzedu mabasa makuru amwari amen havasaingotaura zvavaitaura vakanga vachivanzwa vakanzwa kuti vanhu havari kutaura mabasa makuru amwari kana vafukidzwa nesimba romweya mutsvene unotanga kurumbidza mwari utaure mabasa makuru amwari norumwe rurimi madzinzwa ndudzi dzakaparara dzakanga dziri pajerusarema vakapupura kuti tavanzwa vachitaura norurimi rwokwedu uyo akadini ndabva roma bati ndanzwa vachitaura norurimi rwedu right imboenda pachapter 10 ipapo pamabasa apostori chapter 10 undiverengere 44 kusvike pa48 kurumidza chapter 10 yes chapter 10 petro vakati achataura mashoko awa mweya musangano rokwakonerio mutarirana uya mukuru wehondo yeitariya mandinzwa here petro wadaidzwa kuvahedheni asvika ikoko ndobva vatsanangurira zvoruponeso mandinzwa vakazvinzwisa vakarugamuchira vakachenezwa mukati memwoyo yavo zvino petro achiparidza verenga verse 44 yes petro vakati achataura mashoko awa mweya mutsvene akaburuka pamusoro pavose vakanzwa shoko verse 45 zvino vatendi vokudzingisa vakanga vauya napetro vakashamiswa majudha akanga aperekedza petro kwakonerio mazvinzwa here vakaona zvakamboitika kwavo kujerusarema zvakuitika kumutarira amen verenga verse 45 zvino vatendi vokudzingisa vakanga vauya napetro vakashamiswa nokuti chipo chomweya mutsvene chakanga chadororwa pamusoro pavahedhenivo verse 46 nokuti vakavanzwa vachitaura nedzimwe ndimi vachirumbidza mwari ipapo petro akapindura akati kuno munhu here ungadzivisa mvura
kuti awa vakapiwa mweya mutsvene sesu varege kubhabhatidzwa. Verse 48. Zvino vakarayira kuti vabhabhatidzwe muzita raJesu Kristu. Ipapo vakakumbira kwaari kuti ambogara mamwe mazuva. Amen. Amen. Pazuva rePentekosta vakanzwika nokutaura nendimi. Pano Petro ashanya mweya mutsvene waburuka vakataura nendimi. Iwo akataura norurimi rwupi? Ende ndidzwei zvokwamwari zvakagonakazvi. Izvi unongodzokera kuna Mwari mumwe chete iyeye. Unongodzokera kuna Mwari mumwe chete iyeye. Kana ukanzwa kuti pane pasina kufamba zvakanaka, dzokera kuna Mwari mumwe chete iyeye. Ngatichinzwai basa rake. Waburuka tamuona ndii? Paaburuka patadzwa kuti watova pachinyi simba. Vatovapa simba. Munhu aberekwa naMwari, akacheneswa naMwari, akagamuchira simba romweya mutsvene. Haisiri mbodza mbodza. Mandinzwa here? Haakochekerwi negavi kana kuti nerutambo. Umudhonzere kune zvako. Unomira pane zvaMwari. Une maari mune chinomutungamirira. Chinoti uku kwete. Uku kwete. Iyi ndiyo nzira. Uri kundinzwa here? Yes. Dzokera pa chapter 1 verse 8. Chapter 1 mabasa apostle verse 8. Ndomira kuti verenge tichikurumidza nokuda kwenguva yedu. Verse 8. Yes. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Vakatoudziwa mweya mutsvene asati auya. Iye zvino munohla. Muri kuvanda maJudha muchiti zvakandiurayai nemi achakuurayai. Chendai mundovanda muri mimba yemusoro. Jesu waiziva zvinozoitika kana vaugamuchira. Akada kutovaudza kuti muchapiwa simba. Iwe unoti wakaugamuchira simba hauna. Hauna simba. Chero kumirisana nezvinomuka hauna. Ndambotaura namutungamiri zvikanzi, shumba ungava mufundisi here unoti changoti pfocho watiza, changoti pfocho wamhanya, changoti pfocho watiza. Uzoona kazvisvora. Ndikati kouripiko mweya wakanga wazadza vana Peter? Right. Waverenga vese iti apera? Verse 8. Asi muchapiwa simba kana mweya mutsvene wauya pamusoro penyu. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema napaJudhea rose napaSamaria nokusvikira kumugumo wenyika. Muri zvapupu zvangu. Mandinzwa here? Muchava zvapupu zvangu zvaJesu. Isu tinopupura Jesu. Mandinzwa? Hatinzi zvapupu zvaJehovha isu. Mandinzwa here? Tinopupura Jehovha isu. Tiri zvapupu zvaJesu weNazareta wakafa akamuka. Unotenda kwaari watenda kuna Baba. Wavona iye wavona Baba. Saka chimwe chinhu futi chaunouya nacho mauri waugamuchira unopiwa simba rokuve chapupu chaJesu. Hazvina mhaka kuti uri musikana, hazvina mhaka kuti uri mukomana. Jaya aripo, majaya akati ari gamuchira simba iri. Mazvinzwa here? Vana Pauro nyika ikatsva. Mazvinzwa here? MaJudha vakarovana misoro. Neimwe nguva vakamunongera mabwe Pauro, vakamutaka namabwe akamusiya kunze kwesuo. Vakati apedza naye munyengeri. Waimboti unorwira murayiro wedu wechiJudha, nhasi wakubatana nawo. Tapedza naye. VaKristu vazere nomweya mutsvene vakauya vakakomba chitunha chaPauro. Vakaimba vakanyengetera. Pauro akamuka akadzokera muguta ana mavanga achiti Jesu wamakauraya ndiye wa
akamuka akapira kudenga. Ropa richiri nyoro pamaronda ake. Nokuti wakanga agamuchira simba. Nai mawandira takaita iwa watari gamuchira simba iri Harare chinyiko. Harare chinyiko. Waveringa verse 8. John 14 verse 15 to 18 kurumidza mudikani. Tora utsvaka rimwe basa rake zvakare. Tanzwa zvesimba izvi. Tazvinzwa. Kurumidza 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 branja yako. Yes. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Amen. Ndini ndichakumbira baba vachakupai mumwe munyaradzi. Marizwa rimwe basa rake. Neni ndichakumbira baba vachakupai mumwe munyaradzi. Ndiri panyika ndaikunyaradzai. Ndiri panyika ndaikudzivirirai. Asi zvino ndakuenda kuna baba. Ndichandovakumbira vakupei mumwe munyaradzi. Iyeye uchange vakugara mukati menyu. Amen. Ya. Muzvarwa unaye munyaradzi. Amen. Muri kundinzwa here? Ndiye mweya unokutendisa kuti wamboudzwa navakachenjera kuti une kenza. Iwe unzwe mumwoyo mako muchiti Mwari wandinoshumira unopodza kenza. Amen. Urare hope dzibate. Mandinzwa here? Mweya munyaradzi. Mweya munyaradzi. Yes. Ndiwo wakanga uri mukati mekereke mandinzwa here? Yes. Eh? Wakanga uri mukati mekereke, Johani atourawa. Jakobha aurawa. Muri kundinzwa here? Petro akasungwa akaiswa mutorongo. Naiye amirira kuurawa. Vakakwira kuimba vakandonyengetera. Mazvinzwa here? Mumwoyo mavo muchitenda kuti Mwari anogona kuita chimwe chinhu. Mwari anogona kuita chimwe chinhu. Vari pamunamato iwoyo, mandinzwa here? Mwari akatuma mutumwa kujere kwere mamba mavari kunamata. Ivo vari pamunamato, asi mutumwa watumwa kujere kuna Petro. Vanorova parutivi rwa Petro zvikanzi muka, sungira shangu dzake ukurumidze, unditevere. Yes. Yes. Izvi kuti ane mabhengi nemasupermarket nezvimwe zvinongoti kana uchingo approacha door acho rinozaruka roga. Ndotenda vakazvidzidza pana Petro. Yes, vakazvidzidza pana Petro. Vachingotosvika pagedhe so vakangoona gedhe richingozaruka roga. Rakanga rakakiwa rakasungwa namaketa. Mazvinzwa simbi dzakanga dzakasunga Petro dzikangova pasi dzoga. Nemhaka iyeyi Mwari wasvika. Amen. Mwari wasvika. Ivhu chairo iri rinomuteerera Mwari rinomunzwa. Amen. Korona dhata naAbhirahama vatsamwisa Mwari. Chii chakaitika? Mozisi wakangonamata chete akati vanhu ava Jehovha kana vakafa norufu unofa vanhu vose. Hamuna kundituma. Hamuna kundituma. Itai chishamiso. Pasi pavo pavakanga vamire pakashama. Vakawira ivo nevana vavo nevakadzi vavo nezvipfuwo zvavo nenhumbi dzavo. Pasi pakadzokera. Nemhaka iyi ivhu nderake rakasikwa nai rinomuteerera. Ko jeri rakavakwa navanhu chii? Jeri rakavakwa navanhu chii? Petro akabuda ari mupenyu. Mazvinzwa here? Akaenda kuhama dzake akavaona vari pamunamato. Akasvika akavamutsa pamunamato. Akavatsanangurira zvishamiso zvaJehovha zvaakaona kujeri. Vadikani, kana mweya mutsvene aripo, mandinzwa here? Zvishamiso zvinoitika muupenyu hwedu. Rino harisiri sangano rakafa rino. Mazvinzwa here? Ndisu tingaritevera takafa totadza kuona zvishamiso zvaMwari. Pinda musimba. Amen. Kwazvikapa vhesi ane mudikani? Verse 16. Verenga.
neni ndichakumbira baba vachakupai mumwe munyaradzi kuti agare memi nokusingaperi. Verse 17. Ndiye mweya wezvokwadi, nyika haigone kumugamuchira nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Munomuziva nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Marinzwa rimwe zita rawapiwa zvokwadi. Kana mweya wezvokwadi uri mauri mazvarwa, hautauri nhema. Tenderanaivo neni, tenderanai neni. Kana mweya wezvokwadi, mweya wezvokwadi ugere mauri, urimo mauri, ugere mauri. Nhema dzinowanikwa, nhema chaidzo, nhema. Taura zvinhu zvausingazivi. Ko Satani wozoita basa rei? Amen. Tore basa raSatani, mweya mutsvene agere mukati mako. So kwaSatani uri kunomboshandira Satani, wodzoka wozoshandira Mwari kuti imi. Indaba 26 apo, verse 26. Yes. Asi munyaradzi mweya mutsvene basa rake. Hero rimwe basa rake kana ari mumwana waMwari mumukristu wezvokwadi. Marinzwa here? Asi munyaradzi mweya mutsvene. Kana rimwe vhesi riri kundisvikira, musarivhura zvenyu, ndichangokuudzai. Ndiri kuverenga iye zvino pachapta 9 yemabasa apostora, vhesi 31. Zvino kereke yakanga ino rugare muJudhea rose neGarireya neSamariya, ikasimbiswa, ikawedzerwa, ichifamba ichishaishe, ichinyaradzwa nomweya mutsvene. Amen. Mweya mutsvene kunyange nyika isina mari, mweya mutsvene unonyaradza vavo. Mazvinzwa here? Kunyange zvinhu zvichinzi zvakaomba, mweya mutsvene unonyaradza vavo. Vanonyaradzwa nomweya mutsvene. Ndopamunoona vamwe vachiti vakashanyira murwere so vanotarisa pasi, asi ngapasvike munhu nomweya waMwari. Unonzwa vachiti uchapora mudikani, tinokunamatira uchapora. Ari kunyaradzwa nechiri kumunyaradza. Verenga mudikani wangu, sori ndabva kukanganisa. Asi munyaradzi, verse 26. Asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa nababa muzita rangu. Ende unati uya unouya muzita raJesu. Ani munoona kuti pautatu hwavo vamwe chete. Zvanzi unouya muzita rangu, uchatumwa nababa. Asi achitumwa nababa unotumwa muzita rangu. Hapana kuparadzana. Naizvozvo zonzi vanhu vane mweya uyu vanoparadzana. Vano mweya uyu vanoparadzana. Verenga pedzisavo. Asi munyaradzi mweya mutsvene uchatumwa nababa muzita rangu, iye uchakudzidzisai zvose nekukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Rimwe basa mudzidzisi. Amen. Hareti. Amen. Rimwe basa muyeudziri futi. Amen. Reminder. Amen. Kwete yepafoni. Amen. Kwete yepafoni. Amen. Reminder. Amen. Inoti ikaringa mumweya wako unorangarira. Amen. Unorangarira. Amen. Petro, jongwe risati rarira uchandiramba katatu. Amen. Akaramba Jesu. Akaramba Jesu. Akaramba Jesu. Jongwe rikarira. Reminder. Amen. Jongwe rikarira. Petro akati okay. Ndaramba katatu. Akabudira kusango. Akandochema zvikuru. Unaye here uyu reminder? Teacher. Teacher. Mungandiverenge 1 John 2 verse 27. Ngatikurumidzei 1 John
2 verse 27. Waverenga yapera verse 26. Right, 1 John 2 verse 27. Reminder. Amen. Kurumidzai, kurumidzai, kurumidzai vadikani. Ndiri kudzingirwa nenguva. Yes. Kana murimi kuzopa. Ivi ava vari kunzi kana murimi. Mazvinzwa here? Vanhu vakaberekwa kutsva vakachenzwa vakafuidzwa nesimba remweya mutsvene. Anirika? Vakunzi naJohani kana murimi achivabvisa kune vamwe. Sure. Amen. Yes. Kana wagamuchira mweya mutsvene hausisira kufanana navamwe vanhu. Amen. Verenga. Verse 27. Kana murimi kuzozo kwamakagamuchira paari kunogara mamuri. Hamufanire kuti mudzidziswe nomunhu. Nokuti mudzidzisi unai. Mandinzwa here? Vangeri rino rina mapfekere ari up to the standard. Mazvinzwa here? Hatimiri tidzidzisa vanhu mapfekero isu. Asi kana wagamuchira zvinhano, zvitsiko, masteps, one after another, one after another, haudzidziswi iwe. Ukaona uchiri kutsvaka kudzidziswa navanhu, something wrong. Amen. Kuchakambodzidzisa vamwe chatsadza iwe chete. Chakambodzidzisa vana gogo kumaruzevha chikavapa mapfekero akanaka iwe chatadza kuti unogara muHarare. Mweya mutsvene unoshaya magetsi hausviki muHarare. Iwe ndakaponeserwa kumaruzevha iyi mandinzwa here? Kwaiva nehembe dzakanaka dzainzi tererina dzaidhura panguva idzodzo. Mazvinzwa here? Kwaiva nerimwe zimucheka rainzi muvharadhongi raiti kana ukapinda mushopu ukatenga ndo raiva rokuputira zvawatenga. Vaibvarura jira iro rinonzi muvharadhongi, zvawatenga zvava zvoiswa imomo zvosungwa. Uchibva kundoshopa waionekwa nokusenga zvakaputirwa nomuvharadhongi, zvoonekwa kuti baba varuga undoshopera mhuri yavo. Vana mai vaberekwa kutsva vakatora muvharadhongi vachisonera patererina. Amen. Ndoreva zvandakaona naiwa yemaziso ari asati avhara. Amen. Iwe nhasi nemhaka kuti wakutaura chirungu mweya mutsvene hauchakugoni. Ani unoreva wokupiko mweya mutsvene iwe? Mudzidzisi chizoro chamakagamuchira kwaari. Hanzi hamufaniri kudzidziswa nomunhu. Ndokutaurira vazvarwa, ukaona uchidzidziswa navanhu kuti pfeka zvakanaka, taura zvakanaka, famba zvakanaka, something wrong, pane chiri kushayikwa. Ko vadini kuuya kuchizoro ichi? Verenga mudikani, sorry, verenga hako. Verse 27. Yes. Kana murimi kuzozo kwamakagamuchira kwaari kunogara mamuri, hamufanira kuti mudzidziswe nomunhu, asi kuzodza kwake sezvakunokudzidzisai pamusoro pezvinhu zvose kuri kwazvokwadi dzisati dziri nhema sezvakakakudzidzisai, garai maari. Amen. Mavanzwa here? Chavanongokurudzirwa kugara maari. Mandinzwa here? Chavanokurudzirwa iva vamugamuchira kugara maari. Basa rose anoita iye, basa rose anoita iye haurasiki. Amen. Amen. Right, muri kuti zvinhu zvakaoma. Muri kuti zvinhu zvakaoma muZimbabwe. Mandinzwa here? Ndakanzwa uchapupu humwe mudikani. Ndine urombo kunyange ari muno zvake ngaandiregerere nezvitauri. Kunyange ndikasabatanidza mafiga. Ane hofisi iri pamusoro mudikani iyeye. Ndokubva zvaitika kuti kambani yaifanira kundotenga zvayaifanira kundotenga. Zvine mutengo wazvo wemamiriyoni. Ndobva mudikani avavingwa navakuru vebasa zvikanzi raiti isu tichatenga, ndombo pamusomuenzaniso toti zvinotengwa zvinoda kutengwa mune about 15 or 16 million handiti zvonzi iwe chiisa pa 23 million tozongoona yekutamba mufana. Tozoona yekutamba. Nokuda kuti chizoro chirimo chikati mutengo i 16 million ndokunyora 16 million
Ai, waita aku wati amin. Apa panorema kuti amin ika. Ipa baga na. E apa panorema. Danzo amin, wani albuda shuro. Wani. Po goja. Mukuru webasa achitari saso. One time asina kana mbutero zikanzu ya suspended. Kurali basa rapera. Agari zakana wa guru. Amen. Amen. Ndofunga mwe mtsino kazoenda kanotaura na vakurwa. Zvikanza asini wewe chamarungari anowanza suspended ungoti zvakanaka vakuru aombochema chemi voniksi. Vakunyara kubvisa suspension yako. Vakunyara aombochema chemi voniksi ungoti zvakanaka vakuru. Uripo pabasa nanhasi. Kana chizoro chiri mahutsvaki vanhu. Kova unovawanepi vanhu pabasa pauri papa? Vanhu unova ndivanani vanoziva ndo zvaiti. Tisakazoziva kupupura nomuromo wake. Iwo zvakakusvikira woiwe chii chakaitika ipo pai. Unaye munyaradzi yeyu. Ticha uyu reminder. Arimo akatadza kukurimainda. Akarivara matosaina akazokuyeudza matopedza kusaina. Sorry. Denga iyi. Denga iyi. Hamufaniri kuti mudzidziswe chinhu. Enda pana John chapter 15, mhanya mudikani. Mhanya, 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 nguva yedu iri kumhanya chaizvo. Chapter 15, verse 26 na 27, kurumidza. Verse 26. Yes. Kana munyaradzi auya, wandichatuma kwamuri, achibva kuna baba, iye mweya wezvokwadi, unobuda kuna baba, uchandipupurira. Verse 27. Uchandipupurira. Amen. Right, pura me. Nemiwo pupurai. Nemiwo pupurai. No. Kana maugamuchira pupurai vazvarwa muHarare. Nemiwo pupurai. Verenga. Nokuti maiwa neni kubva pakutanga. Amen. Chapter 16, verse 7. Kurumidza. 16, verse 7. Basa, romwe yamutsvene muupenyu hwemukristu wezvokwadi. Verenga. Verse 7. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi, kana ndichiti, zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaendi, munyaradza angauye kwamuri, asi kana ndikaenda, ndichamutumira kwamuri. Verse 8. Pfuura mberi. Iye kana asvika, achazivisa nyika pamusoro pezvivi, napamusoro pokururama, napamusoro pokutongwa. Verse 9. Inzwai, uchazivisa nyika pamusoro pezvivi. Vose vanoita zvivi nhasi. Mazvinzwa here? Kunyange akachita akadhakwa chivi ichocho hanake inorova. Mazvinzwa here? Mweya mutsvene uri kumuzivisa kuti chawaita ichi hachina kupirira pawachiita. Chichakutorera rwendo mberi uko kutonga kwakamirira. Uchazivisa nyika pamusoro pezvivi. Nhasi kunyange wamboti ndaberekwa kutsva ukangondochibata chete chivi, nhamo yauchaona newe uchaibvuma. Isingabvi kumufundisi, isingabvi kumuzvarwa, inokonzerwa nomweya mutsvene uchiti tendeuka, dzoka. Zvawaita izvi igehena kupera. Ndiro basa romweya mutsvene. Maridzo echiparidzwa so. Ndiye mweya mutsvene unogona kupenetreta. Upinde mumwoyo womunhu usingadi Mwari. Uchazivisa nyika pamusoro pezvivi. Tokorora vhesi iroro. Iye kana asvika. Iye kana asvika, uchadzivisa nyika pamusoro pezvivi, napamusoro pokururama, napamusoro pokutongwa. Yes. Amen. Amen. Felix achitaurwa naPauro pamusoro pokutongwa, zvanzi wakabvunda so. Kubvunda mambo agere pachigaro.
mweya mutsvene amuzivisa kuti raiti nhasi ndiwo uri kutonga uchiita zvaunoita pane zvaunoitawo iwe zvine chigaro chakamira pamberi apa chichatonga iwe akabvunda so zvikanzi Pauro chimboenda nhasi ndichazokudana ndiine nguva achida kuedza kunyaradza zvaanga zvava kuitika kati nhandi vedu zvandichadonha pamberi pavanhu mweya mutsvene uri in operation iye zvino so ndimire chiparidza so kana wasvingirwa nawo mweya mutsvene ndato munonokera wakutoda kuzotaura namwari pana yes wakutoda kuzotaura namwari verenga mudikanikurumidza Verse 9 pamusoro pezivi nokuti havatendi kwandiri Verse 10 pamusoro pokururama nokuti ndinoenda kuna baba hamungazondivoni Verse 11 pamusoro pokutongwa nokuti muchinda wenyika ino watongwa Verse 12 ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai asi hamugone kuzvigamuchira zvino Verse 13 asi kana asvika iye mweya wezvokwadi uchakutungamirirai muzvokwadi yose nokuti haangatauri zvake asi zvaakanzwa ndizvo zvaachataura uye uchakuparidzirai zvinouya Verse 14 uchandikudza nokuti uchatora pane zvangu akakuparidzirai izvo Verse 15 amen ndinoda zvakaipapo mamunzwa kana auya basa rake mweya mutsvene amen vazvarwa kana tiri takagamuchira simba romweya mutsvene ngatizivei zvatinotaura neimwe nzira uri kureva kuti mwari wechitatu ugere mandiri mwari wechitatu ugere mandiri Jesu akambotaura akati kana munhu achindida tichauya tiite ugaro hwedu maari mwari baba mwari mwanakomana mwari mweya mutsvene vagare mumwoyo mako so unova baba vakadini unova mai vakadini pasangano makuhwa angaswerera padhuze newe makuhwa nema ndaigara nichizvitaura ndakangozvinzwawo zvinzi kune rimwe sangano revhangeri redu rineri kwava nevamwe mai vakati vaponeswa mweya iwoyu wauya ndokugara mavari vaiti ukangonzwa waakudoma zita romudikani kuda wasvika pamba pavo kakuti masangano pamasangano waakutaura zita romumwe munhu zvanzi vaingotora shauri yavo dai iwe uchanzwa madhimoni achibuda semakozvo apinda arabuda mumwina madhimoni achibuda semakozvo emakuhwa vasina zvavataura newe kungodai so unzwa achibuda 1 by 1 sara waright right varoma 8 verse 16 kurumidza mudikani wangu mweya amene unopupurirana nemweya wedu kuti tiri vana vamwari Verse 17 zvino kana tiri vana ari kunzi mweya amene ukakatarisa pabhaibheri rako njaku chere mukatarisa pane imabhaibheri iro rinonzi mweya amene rakanyorwa necapital letter nokuti izita romunhu ndimwari mandinzwa here yes ndimwari zvanzi unopupurirana nomweya wedu pakuberekwa kutsva kuti tava vana vamwari zvivi zvaregererwa ibasa romweya mutsvene iroro rokuzivisa vanenge vakangarirwa zvivi zvavo kuti zvivi zvaregererwa Jesu ari pabipi regetsemani wakasvika mweya iwoyo mandinzwa here chakazopedzisira chaitika mutumwa wakauya pabindu regetsemani ukamusimbisa newe mudikani kangani mweya uyu achisvika uri pamunamato uzvinzwe kuti mweya waita take over zvanga zvakakurembera kunzi zvichireruka uri pamunamato kwete nokuti wagona kunamata hatiudi here mweya mutsvene uyu tinoudzingirei namabasa edu nyambisirwa nerimwe zuva uchanamata uchada kuti mweya mutsvene ugomerere pamberi pamwari verenga Verse 27 27 yes
uyo unonzwera moyo ndiye unoziva kufunga kwomweya nokuti unonyengeterera vatsvene sezvinoda Mwari. Naivazvaro, maunzwa here mweya mutsvene? Zvanzi unonyengeterera vatsvene sezvinoda Mwari. Wanga uchizviziva here muzvarwo kuti pamusoro pevadikani vanokunamatirira mweya mutsvene unogona kukunyengeterera sezvinoda Mwari. Ndakumanikidzwa nenguva. Ezekiel, Ezekiel, ngatikurumidzei. Ezekiel 36:27. Brother, mubayiwa ndibetsero vakorinde yekutanga chapter 3. Fanai kumupa mike. Vakorinde yekutanga chapter 3. Uverenga verse 16, verenga verse 27, mdikani. Verse 27. Yes. Uye ndichaisa mweya wangu mukati menyu nokukufambisai nemitemo yangu. Muchachengeta zvandakarayira nokuzviita. Inzwai, kana apinda mukati mako mweya mutsvene, ndiye anogara pasteri. Mandinzwa here? Ndiye anogara pasteri, ndamboreva kuti ndiye anenge ane control. Mandinzwa here? Zvingashamisa ndasvika pagedhi apa ndiri kudhiraivha mota, ndonangisa gedhi, ndiri kuriona gedhi heri rakashama, ndonangisa gedhi ndoona mota yakunanga juraho, ndoona mota yakunanga juraho. Nai inenge ichiri mota iyo. Vana makanika muri muno, pachine chakanaka here ipapa? Ndiri dhiraivha wakapasawo chaizvo zviri pamutemo, ndakabata steering ndakananga gedhi, ndiri kuda kubuda ndipinde kwandiende kwandinoenda. Mota heyo yananga madziro, ichiri mota here? Vangani pakati pedu vanoti mweya mutsvene uchivatendekera kwavanofanirwa kuinda, nepavanofanirwa kutaura napo, nepavanofanira kuita napo, ivo voita otherwise. Right, kana wabondera ungatitendesa here kuti mweya mutsvene wakudhiraivha? Wakadhiraivha vakawanda vakapinda muushe hwaMwari. Mandinzwa here vazvangu? Wakadhiraivha vakawanda vakapinda muushe hwaMwari. Zvanzi uchakufambisai, uchakufambisai nemitemo yangu. Iwe unonzwa kuti uri kufambiswa? Unonzwa kuti uri kufambisa here mudikani? Uri kufambiswa? Zvinhu zvakaoma kudai so, mweya mutsvene kuti bvisa chegumi, iwe utange kupa zvikonzero. Uri kufambiswa? Kiyo mapledges atakaita. Mweya mutsvene uchine control nawo. Mamwe watokanganwa wofunga kuti naMwari wakakanganwa futi. Zvanzi unokufambisai nemitemo yangu. Muchachengeta zvandakarayira nokuzvii. Vakorinde 3:16 yokutanga. Kurumidza mudikani, ndakuda kuti Vakorinde chapter 3:16. Vanzi hagu chapter 6. Vakorinde iyo verse 19-20. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Verse 17. Pauro vakanga anetseka muna vazvarwa vepaKorinde, mazvinzwa here? Vanga anetseka nai vazvarwa, ko hamuzvizivi here kuti muri temberi yaMwari? Pane zvakanga zvakuitika muvadikani ava. Saka Pauro uri kuvachallenja, hamuzivi here kuti muri temberi yaMwari uye kuti mweya waMwari ugere mamuri? Ko zvino kana ugere mauri, chii chiri kuitika muupenyu hwako? Izvi zvinoonekwa sei paupenyu hwako? Chapter 6 verse 19. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yemweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari? Hamuzi wenyu. Verse 20. Nokuti makatengwa nemutengo, naizvozvo kudzai Mwari mumuviri wenyu. Pamusoro pezvo makatengwa mani, Mwari haana kungotora kupamba zvinhu zvavanhu ndokuisa mweya wake. Wakatanga ati kudzikinura neropa romwanakomana wake. Mukatengwa mukasara musisiri venyu, Mwari ndokuisa mweya wake mamuri. Saka chii chinokuremera kuita zvokwaMwari? Rugwaro rwopedzisira. Mudikani wangu, ndinotenda kuti pane pavasvika, nenivo pane pandasvika, nenivo pane pandasvika. Takaugamuchira here mweya wangu? Tinobvuma here kuti ritembere mweya mutsvene?
tinobvuma here kuti kufambiswa iko kufambiswa kwacho tinobvuma here kufambiswa kana kuti tinotandavara manje mweya utsveni wacho hauna nharo paunongondoita nharo mbijana iwe unokusiya paunongondoita nharo mbijana iwe unokusiya hauzvigoni zvokumanikidza zvakazarurwa tipedzisirei baba chapter 1 zvinoita henyu adika ndichaverenga kuno chapter 1 verse 9 kutangira pa verse 9 ndijohani vatiri kusangana naye mudikani wedu wakanga asvika pakaoma mesesa kwazvo peupenyu huno atushurwa maziso nokuda kwokutambudzwa nezita rajesu achitamburira kutenda kwake achirambira pakutenda kwake kusvikira pokuti vakanga vachimudzivisa vakamutushura meso vakamutora ndokundomisa pachivi chainzi chepatimosi pakanga pachidzambira zuva zvikara zvegungwa akandokandwa ipapo zvino akanga aripo ipapo mweya mutsvene haukusiyi nokuda kuti watambura zvikuru mandinzwa here vadikani haukusiyi nokuda kuti watambura too much handifungi kuti kuchipatara kwaakaiswa iye Johani vangomutushura meso vakasiya zvichitutuma zvakadaro vakandomukanda pachivi chepatimosi mvura dzomuviri dzichibuda nemvura dzemaziso dzichibuda aripo pachivi ipapo mweya mutsvene wakamushanyira verse 9 ini Johani hama yenyu mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patimosi nokuda kweshoko ramwari nokupupura kwajesu ndakanga ndiri mumweya nezuva racho ndikanzwa shure kwangu inzwi guru rinenge serehwamanda richiti izvo zvaunoona zvinyore mubhuku uzvitumire kukereke nomwe ndakumbira timboimba rwiyo ndanga ndagokumbira hangu vanouya regai vauye ndinokumbira kutiimbe rwiyo 69 vanouya regai vauye zvavo asi ndinokumbira tiimbe rwiyo 69 Johani wakanga ari mumwe kana mweya mutsvene ari mauri mudikani unokunda matambudziko unokunda zvinokunda vanhu